Tinopfuurira mberi nekufamba munharaunda dzemuno muZimbabwe. Iye zvino izvi tiri kuChinyudzi, tiri muHeadlands. Nyaya yatisvitsa kunoku inyaya yemhuri yokwaMurombo vari kushushikana mukati memhuri yavo nekuda kwemwanasikana wavo anonzi Elizabeth anorasika pfungwa. Takaona amai vaakaruma vari muchipatara kwaRusape. Iye zvino izvi tiri munzira kuti tiende kumusha tinoona baba vake nyakubereka vanonzi vakatemwa musoro, vakatemwa gumbo, vakatemwa ruoko. Iye zvino izvi tiri munzira yekuti tiende tinoona baba vaMurombo e, vatakanzwa kuti vakatemwa gumbo, vatakanzwa kuti vakatemwa mumusoro, vakatemwawo zvekare ruoko uye vanogara vachishushwa nekuzvuzvurudzwa nemwanasikana wavo Elizabeth anoti kana zvichinge zvamubata haanenge asisazive zvaanenge achiita nekudaro regai tisvike mumusha titaure nababa nyakubereka mwanasikana uyu uye vari zvebaba vane mudzimai akarumwa padama ari kuchipatara eh, cheRusape General Hospital tiri pamwe chete naFrank Wesere regai tipinde mumusha mava Murombo. Tasvika mumusha maSabhuku Murombo kuti tinzwisise nhoroondo yekurwara kwemwanasikana Elizabeth tinzwe pazvakatangira nematambudziko ari kusanganikwa nawo mumusha maringe nekurasika njere kunoita mwanasikana. Chazvotisvitsa kuno nhasi inyaya yekuti amai nyakubereka Elizabeth vari muchipatara muRusape General Hospital vari kurapwa ronda hombe ravakarumwa nemwanasikana wavo mushure mekunge zvamubata. Tinoda kuti tinzwe zvimwe zvinhu zvinoitika paari kana achinge asangana nemweya iwoyu kana uchinge wamufuka. Ndiri panapa e, pasabhuku Murombo vanova ndiwo baba nyakubereka Elizabeth. E, tauya kuno takatungamirirwa nasister Letwin e, Murombo ava vanogara vari kuSouth Africa vasina kudzokera nenguva nekuda kwematambudziko ari kusanganikwa nawo muno mumusha. Nyaya hombe yazoita kuti vatifonere ndeyekuti e, pane mashoko akabuda pa panhepfenyuro e, pachitaurwa ipo naBhozhongora kuti e, kutaura kwatiri kuita izvi mune chitunha e, chemunhu kana kuti mweya wemunhu wakaiswa muhozi e, ndiwo uri kugara pamwanasikana uchiti ndoda kukudya sekudya kwawakandiitawo iwewe. Regai titaure nababa vari kuseka nhamo kunge rugare. Baba masekei? Aiwa handikuseka hangu zviri kutaurwa izvi zvemanyepo zvisiri izvo. Eh, hakuna chinhu chakadaro kuti kune chimunhu akapondwa akaiswa muhozi asi kutanga kwemwana kurwara kwake kwaElizabeth akatanga ari kumusha kwake kwaMakoni kumurume wake wakaroorwa uku kwaNyabadza ndokwakatanga ariko tikagoona kurwara kwakaita tigofamba Takaenda kwamambo Makondewa tapuwa n'anga ndokufamba kuenda kwamambo Makonde tapuwa n'anga. Tafamba kuya uku ndokubva taenda tapuwa n'anga dziya idzi ndokusvika pan'anga ndobva vabatwa vamwene vacho wakataurwa kunzi ko imimi ko munhu akafa muri kumwa rukoto pamba ndiani wakanga vakuramba wakazosvika dakara wakataura kuti mwana wangu inini mukomana wangu ko maizomwa rukoto imene munhu akafa machatanga madega munhu mokoze modi mozoyeka momwa hwahwa Zviri kureva kuti pakabikwa hwahwa mwana mwana asati avigwa chinatsotsanangura ipapo. Wakabika rukoto ndobva vafa mwana wavo mukomana anga asaumba ndobva wamwa doro rerukoto iye mutumbi uri mumba hamuna kundomuiga saka pakugara kwaita nemwana wangu ariko vainwa hwahwa vanga vachizviziva here kuti eh, pane rufu panapa vaizviziva eh, vaizviziva ehe nokuzviziva kwawaitawa kuri kwekuti waya zvainzi inganga maizosvikira kuti muzomuwawa sei imi muchiziva kuti pane rumunhu munhu afa saka imimi Ko imimi chakaita zvaakafa ari mwana mwenyu mukomana kufa kwaakaita uku makazozvitora matanho api kuti imi muzonomuiga ndakazonomuiga tapedza rukoto zvikanzi orai zvakanaka zvikanzi ko mukomana mumwe akafa uyu ndiani zvikanzi mukomana wangu inini futi mumwe wacho mukoma murume waElizabeth akafa zvikanzi ah murume wacho iye waElizabeth akanzi iwewe ndiwe wasara iwewe. Uri kufa manje manje. Ko imi mai imi wakayo kadende kemuinako kari kupi? Mai vaya vakanzi ah kadende kapi? Zvikanzi kadende kemuinako imimi. Zvikanzi ah kadende aka handisodzoka nazvo dzangu iri kwaMutare. Zvikanzi kadende aka tiri kukada pano nekuda kwekuti kadende aka kane mushonga mutsvuku wamakapiwa nei wamakaisirwa nen'anga yacho n'anga yakafa. Kadende kakudai huyai nako tinoda kuti tikapise. Ah mai vaya vakatoda kuramba ramba paya zvikanzi hee asi muruziva kuti pane mombe yakafira mutsanga ndeyani? Vakuda kuramba ramba murume akazobvuma. Abvuma murume kudaro ndozvakanzi iwe murume wacho ndowasara yekufa iwewe. Murume ndopakatanga kuchema kwangu mukwasha iye ndopakanzi aura zvakanaka imi muchidini chiendai kwamambo motaura ndonyaya iripo. Ila hatisi kuona chiri chiri kwatezvara kuti pane chinhu chiri kunetsa. Hakuna chatiri kuona chimuzingo chari musha menyu munotaura kuna tezvara. Kuna tezvara taurwa ndimi here vaMurombo? Eh, kunzi hakuna chiriko ndini tezvara Murombo ndainzi hakuna hakuna chinhu chatiri kuona chiriko. Chidzokerai kuna mambo motaura ndonyaya iripo. Takadzokera kwamambo tadzokera kwamambo kuya. Iyi nyaya yese yanga isingataurwa nemunhu yaitaurwa nesvikiro kana kuti nen'anga. Yaitaurwa nachiremba ndiye aitaura hapana munhu aitaura. Yekumabvazuva kuya kwaRusape kuya kwatakaendeswa. Saka taenda kuya uku manje kwamambo zvikanzi ah, mambo ndosvikonzwa nyaya iripo nyaya iyai. Saka anzwa nyaya yamambo uya anoti ah ndozvauri kuita here Nyabadza iwewe kutaura tezvara iwe baba muri mukwasha wangu. Zvikanzi ah right zvakanaka ndokusabhuku takubvisa. Ndopakabva vabviswa usabhuku ipapo. Zvikanzi chiendai imi munobika doro mabika doro muone kubatana zvakanaka natezvara. Ndobva vaenda kumusha kwavo ndobva vanogara ndozobikwa ndozodaidzwa doro riya rabikwa ndaenda kuya uko. Ndikafunga kuti ini hangu ah musi doro rekuti tibatane kuwirirana kwakanaka. Handina kuziva kuti padoro riri kubikwa iroro rine zvinangwa handina kuziva kuti chii chazvakaitikira kuti ribikwe doro iroro. Saka zvapedza kudaro ndobva tagara. Tagara isusu tapedza kumwa doro riya pakada kuita kanoise ipapo tikasvikira kuzenge tazobva ikoko kuti patazokudii patazo Kanoise kaibuda mumashoko ekuti chii? Kanoise kuda kurwisana badzi paine kusawirirana kwakanaka ba ipapo paka pasina kutaurana kwakanaka ba. Kureva pakati penyu here imimi nevekwaNyabadza kana kuti? KwaNyabadza neni taka tisina kuwirirana ba nemusana pekuti vanhu vacho musha pane zvavange vari kutaura taura saka ndopetike tazenge takumutsirana kuda tanetsanetsana kusvika tazodii tazobva ikoko ndobva tadzoka ndobva tagara asi nekufamba kwenguva nekugara e, pakaita kuti mwana uyu akasunuka mwana wangu wemubvana uyu iye Elizabeth akasunuka mwana mwana uyu asununguka mwana mwana uya uyu ndobva agara mwana ndobva aramba kuyamwa mukaka mm. Akaita chivo chekubva haana kutombobvira ayamba mukaka mai ndovatochengeta mwana iyeyo vatodanzi uyai kuno vachitochengeta mwana kusvikira mwana aita ndumure haana kuyamwa mukaka saka paita kudaro vatagara bva tati zvapera saka ndobva tadzoka tikati ah zviri nani bva tagara ndobva tazodaidzwa futi kunzi mwana ah, ari kurwara ah, toenda futi kuya uko Tosvika haikona kutora husiku mwana aiwa rega ude kudetsekana wacho kurwara kwacho ah, kurwara chii ah ndizvo ndizvo oh. Ainzi ari kunzwei? Achinzi haasi ari kuwewo anzi ari kusvita fodya agara pachituro ah, zvakanzi ari kusvita fodya akagara pachituro zviya zvikanzi ah, o kana zvakadaro bva tofamba hende tidzokere zvekuti topuwa n'anga namakoni ndobva taenda vatanopuwa n'anga kanzi aiwa Amwana uyu muri kutaura zvinhu muri kutaura zvimwe handiye ba. Ko mwana akafa ari pachituru ndiani ko? Amaka akafamba paine rukoto. Akamu akamwa rukoto aripo ndiani? Asi amwana edu zvikanzi saka ka mwana enda rudzoka umu. Ko makapirei mwana uyu mumba makaona kuti makafira munhu. Isiri imba yake kuti ndiyo imba yake anobikira. Yenge iri yemumo mwana akafa. Ah, ndiye paya patikati ah zvakanaka chakabe tiri kuzvinzwa mweyo mwembo zvikanzi ah zvakanaka imi chidini chiendai motaura kuna mambo ndo nyaya ndobva tadzokera kwamambo yatamutaurira nekugara nekugara mwana wacho ndobva hapana kutaurwa here kuti e, dambudziko iri ringapera sei rekuti e, pachenurwe e, pakuti mwana uyu akapuhwa imba yakafira mwanakomana uyo ari kuzobuda pamwanasikana wenyu Elizabeth akagara pachituro. Hapana kutaurwa here kunzi dambudziko iri rinofanira kupera sei? Hatina kutaurirwa basi dambudziko iri kunzi rinofanira kuti ripere kudai. Vangotitaurira nhoroondo bedzi dzemafambiro acho azvaingoita. Havana kutitsanangudzira ba. Ndopakazorwara kamwana wake mwana wake mukomana mudiki. Arwara mwana ndobva afa. Tatairaidzwa mai vataenda mwana uya afa paya apa. Ah, todega mwana uya. Mwana uya tamuiga. Mwana uya manheru acho iwo aita kuti mwana waElizabeth uya abva afa mwana uya akakomana. Saka afa kudaro mwana uya ndobva tandomuiga mwana uya. Mumanheru usiku hwakare iwowo. Eh, mwana akachema mabhanana. Ari pamba ipapo mwana ashaya akachema zvekuchema zviya izvi pamusha apa eh. Ndakada kumuka inoti ah regai ndimuke ndikati ah Zvikanzi namai aiwa musamuke ndobva tanyarara. Imi makamunzwa mwana achichema here kana kuti muri kunzwa zvaitaura vanhu? Eh, ndakatomunzwa aritochema ndakada kuti ndibude kutochema chaiko kuchema kusvinu. Nezwi rake chairo chairo. Izwi rake chairo chairo. Ane mashoko aaiburitsa here ipapo? Aa haana mashoko aiburitsa asi mwana akangochema kuchema kwemwana chaiko chaiko kuchema chaiko. Anova ndiwo mamaunganira muchinzi afa. Ehe vanova tinge taunganira kuti afa. Ndobva achema mwana uya achema kudaro ndobva pati manje tarara paya pa. Saka tarara paya manje Usiku hwacho iwowo mataramidzwa namai pakadonha chiro akadonha kunge pureti mumba imomo matinge tiri namai mukitchen mai ndobva vavhunduka vavhunduka mai waya ah, ndobva vadini ndikati ah, uri kuvhundukeiko ah, vaedza namai ah, eh, ndikati haikona kudaro ndobva vatanga kurwara varwara kudaro kutanga kurwara kudaro kudaro kwavakaita mai vaya saka patakachiti manje yaiti kwaedza tikuda kufamba kuti tiende kupi kuno achiremba kuti tinotsvaga kuti ndezvipi zvacho ndakati atotsvaga kuno kwenyu kuno kwatinotsvaga ini kwangu handikwanisi kuti ndizive kuti kunani kumusha kwangu nekuti ungati pane zvinhu ndinoda kwenyu kuti tisingazivi kuno ndopatakasimuka tibva taenda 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 umwe muprofiti akanga ari kusaidi kwana uyu kwana uyeyo Mutenure kwana Mutenure ndiko tasvikako zvikanzi izvo ah, mauya tikati eh kanzi ah, tiri kuona kuti mune dambudziko rekuti mauya nenyaya yenhamo tikati hongu zvikanzi ah, dambudziko renyaya yenhamo yamai naro ko mai mawasiya kupa mai wemurume kanzi ah, wasara kumba zvikanzi aiwa vanove ndovamwene vaElizabeth vanove ndovamwene vaElizabeth zvikanzi mawasiya kupi kanzi ah, wasara kumba zvikanzi ah, imi baba imi mukadzi wenyu mamusere ndiani nyaya yese Ah, oh, zvakanaka. Saka imimi zviripo ndezvekuti ndikubatsirai kuti imini hapana zvandingakwanisa kuti ndingaita asi kuti mwana wenyu ndiye akauraiwa nemukadzi wenyu imimi watezvara. Mukadzi wenyu ndiye auraya zvinhu ndiye ane zvese ende uyezve ndiye aneuya nehosha yekuti ndiye akagadzira futi mupi muroora kuti adini arware. Kurwara kwacho kwakarwara sei? Zvinonzi a wakatora jira rawakatora jira iri rawakatora ndobva watora jira rawakatora kundosungira patsanga vanosungira patsanga tsanga yacho tipepeta kudarisi ndopanobva akasika atanga kudii kurwara maningi right o oh, eh ah, zvakanaka saka kanzi a ah, tombokupai minamato patamapuwa minamato yekuenda naye kudidini paya kudidini takusi zvambopera patagara hapano tazodogara tagara tagara tadzoka hedu kuno tozoona zve auyiwa naye kuno futi Elizabeth uya auyiwa nawo nekwana tezvara wacho eh nemurume wacho ah, ko matinzi atatifambi ndobva tafamba ndobva taenda kune n'anga wechichawawo ndobva tasvika ikoko tasvika takaenda pano kwati tapairi zvichibuda zvinhu zvimwe zvimwe izvozvo zvikanzi izvo ko maimi baba imi mai avo mavasiya kupi vamukadzi wenyu kanzi asara kumba ko izvi akaita akazviitirei ah, Zvikanzi zvei zvikanzi ah zvekuti zvaakaita zvekuti agadzire muroora ah zii paya ah zvikanzi horai zvakanaka zvamakadaro izvizvi kuti mudaro mukana wemunhu zviri kureva kuti zvidini ipapo ndipo akabva asumuka atauziva kuti mwana yabuda manje mumba muya anga ari masikati abva abuda abva asumuka abva abuda abva abuda abva akumura hembe ndobva afamba totomutsvaga ikoko uko mbiri uko eh, Elizabeth kuti ku8 uko ah, kutsvaga kutsvaga inge nguva yezhizha ya kutsvaga ah, tozomuona paya atobvisa hembe toita fanika munhu muroyi ah, ozooneka oh, kwatomubata ozopiwa miti ozombogadzirwa ogadzirwa ogadzirwa ndobva ambogadzirwa agadzirwa kudaro ndobva tagara aiwa toona kuti zvange zvakudi zvakunge nani murume achitopaka bhazi ngaatenge pureti chena nekapu chena ndobva atotenga zvinhu zviya ndobva adini auya nazvo ndobva sasonga mbogadzirwa nei nen'anga saka tagara kudaro ndobva tachigara manje tagara ndobva adzokera kuti amuchiti aiwe chirega kudzokera iye aisada kugara kuti asadzokere kumurume ake ukamuti gara aisada aida kudzokera aenda uko zvinonosvikotanga bedzi eh, sekuru kwati ndiko kwazvakatangira o oh, zvakanaka tionezve ah, adzoka futi iko kutozonzwa kunzi arowa munhu arowa mumukadzi irasiye but one yanzi arowa mumukadzi kwakari kwamudhemudhoko arowa mukadzi ndobva angova munhu sevanhu kwamumaka ndobva asungwa aibva enda kujeri kwenyazura agara kunyazura prison ndobva azochinjwa aibva yamarusape aya marusape isusu rasiye but one yacho iyi ndiyatenge tanotora mabhesi saka tiri pamabhesi panoda tafonerwa nepolisi kunzi a ah, nemagadheni kunzi a ah, kuna here ndimai murombo here vanzi e eh, tiripo ndini Zvikanzi muri kupi? Zvikanzi ah tiri pano mabhezi. Zvikanzi ah huyai mutore Elizabeth adischargwa. Oh zvakanaka. Ah, ndobva tasumuka ndobva taenda kuya kuti tasvika paya. Ah tasvika zvikanzi nemakadhi ah, ndiye mai acho namai acho aElizabeth. Zvikanzi eh iye abva tona ibva tikwaisa ari mukati imomo. Zvikanzi ah mwana adischargwa Eliza uyu. Saka taona kuti mwana uyu haapengi. Ane zvinhu zvinenge zvinotomboita zvinotoya paari haapengi. Ah, oh, zvikanzi eh. Saka imi chiendai kukuyo kukoti mundoona PP. Ndobva ndadzika kundoona PP kuya uko. Ndobva tasvika inge yakuenda kuma1 ndobva ndasvika paya obva aenda kuona zvikanzi anozokuonai time time. Saka paya paya pa tova tagara gara kuzoti nguva dza2 dzakwana ndobva tadzokera. Ndobva tapinzwa mukoti. Iye haapo asi tapuwa baba musikana. Zvikanzi ah ndimi namajasitireti ndimi baba vaElizabeth ndikati eh zvikanzi ah no nyaya iri pamba ndeyekuti izvo Elizabeth uyu eh, taona kuti haapengi anenge ane zvinhu zvinotongo zvinotomuwinga haambopengi ba tinotopenga ba mungakwanisa here kuti mundotora mundogara naye ini ah handingagona be mwana wangu here handinambi mwana kana pari pakadaro ah orai zvakanaka ndobva tadii tazochidzokera kanzi achiendai munomutora ikoko asi kana paine moziva musi wa 16 August right zvakanaka tikati aorai pakanaka bva tazoda mutora bva tadii bva tanaye kuno bva tagara apa mapiritsi anga achimwa akanzi mapiritsi ari kumwa anga ari kumwa haashandi ba kwaari mm. kana mapiritsi anga akupiwa prison ikoko mm. eh, kana majekiseni akanzi majekiseni aiwa haashandi ba kwaari saka patakaenda naye achimwa mapiritsi aimwa zvechokwadi zvekuti aiwa unozoona kuti munhu saka hosha yakazouya pakutanga paazoita ipapo akaramba mapiritsi mm. ndopakati aini mapiritsi handisi kuda ba handichamwi ba handiraiti ini eh, ah, miromo yangu yakuzotikanganisa yakundibudisa miromo aiwa kani ngakudaro imwe mapiritsi anzi handisi kuda handisi kuda mapiritsi acho anenge achida ngaamwe oh patogara hedu ndobva tagara saka tibva tazoona isusu kugara kwacho kwataita ndigere naye panapa ndona kunetsa nevamwe vana angonetsa vana pano aiwa usarove vana usadaro vana kai ah vanodidini vandana kuti ah, munhu uyu ada kutangara kuti chii ndiye paya apa ndobva tadini ndobva tanyarara ndopaakachizotanga manje iye manje abva abva pano apa abva wana basa rakaona kuti achengete pamba pemunhu asiwo ndobva agara bva aita 2 months dzese ari kusenza ikoko saka agara ikoko ari kusenza ari ikoko amene unobva avhirikidzana nevanhu vamwe vanhu vane dzimba dzavo ikoko varigere ikoko vabva vangorufemera nyaya ndobva asumuka mhera kumapurisa aenda mapurisa vakatonzwa kunzi ah zvanzwai kumapurisa pane nyaya iripo ah, ndei zvanzi ah mwana akashungurudzwa akanetsa nevanhu kudadai ndobva taenda kumapurisa paya ini taenda kumapurisa ah, nekuti mai avo vakataura kuti ivo vakakadzana zvikanzi chakusvibisa saka takachakusvibisa vachi ndekwei isu nekuti takanzi isu musazomuvhiringidza ende kana mukaona zvaanenge ari kutaura izvozvo zvaanenge ari kuita munomukadzira zvakanaka musazomuitire chii hashaba tikati aiwa zvakanaka zvinawo kana kuti waiziva kana waisaziva handizive pavakazenge vagara vachingomufungidzira vachingomudidini kusvikira ndopakazi a kumapurisa patenge tangu mapurisa paita akutaura nyaya yakutaurwa zvini ndaka semunhu mukuru ndakaona kuti ah, musi mwana uyu musi kurwara musi kunyepa aiwa nhau ari kutaura zvautaura tese hatambomudini hatambodini hauna zvaungaziite semunhu mukuru pamapurisa ndobva tangoti aiwa zvakanaka ah, kanzi ah, imi mune rimwe chete naye vamwe imi navo vanhu ivavo muri handiendera sei chichi akupopota mapurisa paya gore rino hamurimi naiye manje ah, ndiElizabeth hamusisiri mai angu nababa vangu zvambudidi tangonyara batazobva tabva paya tobva ndobva adzokera mboka ikoko ndobva abva ikoko ari ikoko ndobva abva saka abva ikoko uko ndobva auya tobva tanzwa kunzi ah Elizabeth uya abva anga akwira nerodhi anga akutsikwa nebhazi kumusoro uko aramba akamira bhazi ratozomira ah, sei sei andoko akwira apa tagara hedu inge ri Saturday reziya ehe inge ri Saturday right inge ri Saturday saka Saturday yayi manje ndobva tariwa tanguti hapana kwara tadzoka ndobva tazoti manje manhere iSunday tozwa kunzi munhu akuKariba ah, kuKariba handimiri kuti akaenda taikutakurwa munzira machingoenda here hatizivi ah, ini manje Saturday yatara sondo ndoyatakazofonerwa zviya nanyati ndakazofonerwa nemukomana kwarari unzi ah baba Eh, musikana ari kwere ndikati ani zvikanzi mai mai Roni ndikati ah no mai Roni kuno kuti kunzi vakakwira nerodhi asi vakutsikwa nebhazi vakamira murodhi havana kutsauka. Zvikanzi ah ari kutonzi akukariba. Ha kukaribha manzwa nani zvikanzi ah no pane munhu ari pabasa wacho ndofunga munhu ndiwe pagame park akadini vanga usingogara ndobva angoona ipapo aibva kuti ah unogara ipi maparticulars ake kana uchitaura kwauchizofonerwa mukomana zvikanzi ah zvino toita sei zvikanzi ah mheno horaiti handina zvendingaita zvibamwe mati kudini zvikanzi handina timamuendesa mumapurisa mukomana wangu ari kudaro zvikanzi ano ah, ndiri kure nekembi ndiri pabasa saka zviripo ndezvekuti imimi ah, ndichakutaurirai ndichakufonerai nemurume uya kubasa uya wekugame park uya ndichakufonerai ndobva azofonera mukomana zvikanzi ah no ndikutumira mangwana o oh, zvakanaka Zvakanaka iyo. Ah, alright. Mumira pambari ndobva vati ah zvakanaka ndobva vazomira pambari ndobva vamugashira ndokuchienda naye kupi kwakare kwaHarare ikoko. Vamugashira mukomana ndokumutengera mapiritsi ndomubaisa jekiseni achitoda kuramba mapiritsi aya atengerwa aibva aramba akutotuka hanzvadzi iya sterek. Eh, akumutuka hanzvadzi hanzvadzi yotifonera kuti anozvindikuti kwakuno tikati aiwa ndokuti umbozvionawo unofunga kuti pane zvitiri kukanganisa paari. Ha ndobva adii ndobva ayeka angonyarara kusvikira pano patakazoona auya kuno auya kuno akauya nemukomana iye akabva aramba achienda kuchinyudzi nekuti ainge asiya zvinhu zvake kuchinyudzi zvimwe mumwe mukomana ndokubva achizoya pano eh, auya ah, akazosvika pano here zviyanyati ehe ndo asvika kuchinyudzi uku ndopaakasvika ndobva asvikonetsa nemwana anonzi bhuka ndobva amudini ehe ndokandirambidza kukwira mabhazi ndobva amurova amurova manje mapurisa aibva azoona sekutihama manje aibva ati ano musamusunga aiwa ndimaini vangu vasei vasei ndobva asiiwa saka ndobva zvadii ndobva tangogara tabva tanyarara achibva anyarara zvakadaro bva tarega pakadaro right mumasure eh, ndobva arowa mudhumeni ah, tozwa ndozvaita pamudhumeni amurova ah. uyu unzi akanzi akanzi musoro wako haudini hanzi uri dofo zvekudzidzisa asi ndiye munhu mwana aimboprofita chaizvo musikana oh. aimboprofita kudhara chaizvo kuti kadai ehe elizabeth mairona aimboprofita kudhara hmm. saka uyu mudhomeni uyu akambotomboprofitwa naye hmm. saka kutanga kurwara kwaakaita musikana hmm. Indikuona kuti problem ndeyekuti vakaenda muchipostori mekare kwakuda kubata zvinhu zvepakuchapa atezvara Ukadimidza zvinhu nemapostori ukanetsa naatezvara wacho saka ndikufunga ndopane dambudziko kutanga raita dai zvo kwakuda kufumura kufumura musha manje. zvimusha wemurume wekwaawanikwa nekuda kwechiprofita chiri paari chiprofita chaari chiri paari saka ndozvindiri kuona kuti ah, dai zvinhu zvandatotanga kutaura kutanga saka zvisinei zvadaro izvizvo ndobva dzoyo ridofo iwe ndobva dzarohwa ndozvozo ah ndizvozvo oh vatadza aiwa pakanaka ndikaitidi Zvino paakati chibva uku akuchirambira manje pabasa paye nekuti vanhu vakuko kwakutoti ah, ari kutinetsa ari kutiitira noise ari kudini kwekarusedza kuya mhm. ari kutinetsa ari kutidini ah, ndobva azobva kuya zveganyafu ndobva abva achibva aenda kundogara pakopa pakopo pachinyudza ehe ehe ah, ndobva akugara paya pa akugara paya paanenge akaita 2 days Ndobva tati mapurisa aya anofanira kuti mumubvise panapa asi hamugari ipapa apa ndobva azosvikira mapurisa amudzinga paya apa ndobva afa ndobva achigara padhomu iri pamuri kuona pamusoro apa agara padhomu ipapa eh achingouya pano achimbouya hake anouya achingouya achidini achidini anouya achidya kana kuti anozvibikira ega kumba kwake here anozvibikira ega ikoko pano anombouya achidya hake eh kuzino rimwe zuva manje ndopandakati ndikaende siri pano ndakaenda ku 23 uko saka ndaenda kuti village 23 ini ndobondoizodzoka panapa ndozwa kunzi kunzi a ainge adizve panyati right aa ndozveka ndozvepai ipapo pandakaenda ku 23 pandakadzoka pano ndakadzoka infact ndisati ndaenda ku 23 iye akauya pano kuseniseni auya kuseniseni kuya kubva amusvika kubudisa vakomana zvikanzi vakomana mukai mubope ngombe ndinotora zvinhu zvangu nhasi uko nehuni dzangu dziri ikoko ah, ini handina kudaira handina kumuka ndikati ah, vakomana kati ngoro yakapoja o oh, ndobva aenda kudanga ibva atora ngombe iyi anotora ngombe kudanga kwaya ndobva auya ibva aita kamunin'ina wacho apo ndobva anokumbira ngoro nevana vaipapo ndobva vasumuka ibva vaenda nhasi uko Ndokunosvika zasi uku manje ndokunosvika bvisa dhoo repamba painge ari kuseedza. Inge isina kuyeka dhoo nedhoo frame nechiwindirisi chemugodhi. Saka atora izvezvi paito pakachiuya nazvo pano akunzi endesai zvinhu zvangu kumba kwangu uko, endesai zvinhu zvangu kumba kwangu. Saka ndopakanetsana vamwe ringe risiri pano. Anetsana vamwe ndopandakazosvika pane akasungwa. Ndosvikobvunza ko iri ndaunzi ah izvozvo ah zvinhu zvangu zvinhu zvangu chii chii tikati aiwa hakuna kudaro. Saka zvadaro izvo ndopandakasumuka chibva ndataura vanhu vaya wepai wepaimba iyayo wacho paaishanda pacho kuti ah semuridzi wacho zvaanga asipo anga ari kusendera anga ari ku ari ku kuiko kwaanoshanda ikoko eh. Saka onai zvinhu atora madhofre dhofrema nedhoo saka zvatora dhofrema nedhoo nechiwindirisi Tati ah zviri kumba uko tatozvibata nekuti zvingazvinge zvaita kunge isi kuziva zvazviri. Ah ndiye paya pa zvakanaka. Akasungirwa ipapo. Ah sadza ka iwe sadza ya sadza sadza harisi kuda. Sekuwa zvinezi. Ah sadza handidi. Ah dai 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 matora toki yodige sadza. Ina auraya zvakanaka ndobva tabata zidzokera kubva tauraya. Tobva taya sadza. Ah, taya sadza riya paya pa manhera aya right saka tikati ah, iwewe manje uchirirara hako mumba unzi hazvisi kuita nekuti ndikaita mufutunura ndisina musunga ah, uchirara mumba unzi ayo handiita kumba kwangu aiwa hazviiti vachirara Takutokusunga tamusunga tamusungira mumba umu. Zvino hatoziva kuti mukomana uyu akaita tambuya haana kusunga zvakadii zvakanaka. Saka manje paya vanzi akiyai musi wenyu. Kiyai door renyu handi mawindo enyu vharai. Eh, ah, oh. Right, ah, patakufika twatadii patakuenda mubedroom. Vakomana vakazobva ku 23 kwakumekaita manhero acho manje. Vobva vadzoka vobva vasvika bona ah, musikana yamba hamuna. Hamuna eh kuenda. Nzi ah Amen. Vanasvikawo zvichiona vona mumba muya hamuna. Zvati akazvisunungura kusungwa kwanga aitwa. Akazvifutunura akazvifutunura iye abuda. Ah, oh, ende totarisa kumba kwacho kwaari kugara kuti musi ndokwaari here musa kana asina kupepereka nesango. Vataenda vadokura vataona ah, inga ndo arimo arara. Ndopandakachiti inini manje. Iwe rega kurara pamubhedha usiri wako ba. Nekuti mune mbatya dzemumwe munhu dzakaiswa imomo ane stand yake iripo apo zvino vanhu pane mumwe munhu akatakudza nembatya dzake afa kwamuisira pai padhomu ipapo saka iye ndozvainge akuchisiza achirarira mubhedha wacho kati usararire pamubhedha uyu ukarara pamubhedha uyu hazvina kunakaba kanzi ah, ndozobedzi ibva ratorwa puranga iri rakadaro so ibva ndadaro panapa de ndibva ndadona ah yewe andaya kuti ndisumuke Ah, regera ndisoro ine. Ah, i. Apa ndadonha pana paka pakadzika. Ah, ruoko harusati rwanyatsoita zvakanaka muri kuona. Eh, richiri kutorwadza because icheke chabuda muposition ichi. Kwangu ndiri ndiri ndakuti muzukuru ndidhonzewo manje. Paakundidhonza manje paya apa. Iya, rega. Ah, teki teki nini uya kutora chidhinha chaibva atora chidhinha kuda kuti muzukuru andobva akununudza neyo manje. Nemuti kuti anunudze kuti ndisadi ndisarohwe musoro neyo. Ah, pana vazibuda kuti ndisimuke kudari izvi. Hayi bva rokadhina ibva chakati kana kunditema ibva chandiposa ibva ndanonga chii ndakanonga chihafu kuda kudini manje. Apo ndenge ndakuda kutomutema. Kutoda kwe ibva na bva ndizoona kuti azvakwe bva bva atiza ibva aida ibva ndozifamba tichizoona nemuzukuru ya. Tazvika nebva tauya. Ndopakabva ambobva ibva amboita mazuva akadi asipo achibva aenda. Ko tozochiuya apa nokuda kwenguva yedu e, nhoroondo tiri kuinzwa yemwanasikana Elizabeth e, tozochiuya musi waaka waakazoruma amai apa ndipeta kusvipedera kusvika pana ehe uyu musi uno aruma amai ini ndikaenda dzikawo kumunda ndikaenda ndaenda kumunda inini ndakachitozochisvika panapa eh, chinzwanzi waterwa nemwana materwa nemwana eyo mai watorumwa ah, warumwa waita sei ah, wakuwara zvisingaiti saka waripi zvikanzi waenda kui kukiriniki waenda nani zvikanzi waenda nareti iyo mama aina musikana ah, sei sei idzi ndizvozvo vana vogarawo vachawa iye ndakamusvikira ari papa zvechokwadi hatidi kunyepa papa pamberi pamwari ndakamutaura kuti iwe chii chawaita ndabeza kutotaura akasungwa apo ndakamurova Eh, nemushaba ndakamurova izvi ndakamurova ndamurova ah, sorry baba ndakakanganisa hangu ndakakanganisa ah, kukanganisa uchiruma mai wauruma munhu mutorwa murumiri mhosva yacho ndii ah, sorry ndakakanganisa hangu aho zvakanaka ndobva tangodi mai manje paya apa ndozoti waudzoka mai mai chii chaitika Inga ndamboti nhasi ndiri kumona musikana uyu ari kuita zvacho mafambiro ari kuita ka anenge ane hasha nhasi. Musazodaire Kana asvika pano zvinonzi ah, ini handina chandambodaira. Vasikana vatotiwo, vana vatoti ah, gogo masipuni enyu akutorwa, masipuni enyu akutorwa. Saka zvakazi masipuni akutorwa, ndobva ndangobudawo panze. Iye ndopaatora poto yake, poto yaibva yatanga kuda kundirova, ndobva ndazenga achibva atora mheno kuti dhishi iri, ndobva ada kurova mai. Pakubatana kwakazoita uku nekurumana kwakaita ndenge ndisisipo manje. Saka ndakatozosvika zvese zvaitika manje zvekuti ndozvakakodzera kuti ini ndizosvikira kuzomurova kuti adaro. Kana izvi zvati Mashatirwa. Aiwa ndenge ndashatirwa ndakamushapura pane murume ipapo inga neshamhu akada kuuya kuti amurove ndikati aiwa siyai. Ndiye ndakatomurova svika kusvikira kuroita kwakaita ikoko ndopaakabva abva iri Monday here Sunday bva angoenda tozoti ari kupi. Takanzwa musi uno tichinzwa kunzi anenge ari kwaMudemudem kwakarohwa ikoko aropaza dzimba dzake kudidii. Vana ava nekuti vakabva vati wakaenda kuna baba wacho kwenyanga. Saka iye nanhasi hatisati taziva kuti ari kupi. Ndodambudziko ratinaro remwana uyu takawedza kuedza kumbogadzirisa taiwedzawo asi chikonzero chichibuda kunzi musha macho makarohwa ndomazvakaita. Kana mangu zvirimowo handingazvirambi nekuti zvinoita mhepo haingazikani zvainoita. Asika mazuva ekutanga handiti makamboenda mese mukafamba nemhuri yacho naiyo kwaNyabadza nemiwo hapana chakabatwa kwenyu ka imimi? Aiwa hapana chakabatwa. Zvino pane mashoko ka ari kubuda atatanga nawo aya ekuti zviri kunzi adzimai venyu imimi vane shavi rehuroyi rakauraya atezvara vake vanove vaNyabadza avauraya kudaro mweya wacho kana kuti mutumbi wacho kana kuti mhepo yacho iri pano pahozi pamusha penyu pana mune hozi here? Eh, hozi tiri here pari? Oh. Eh. Hamuna munhu here? Aiwa mungambotarisiwo. Andikuvhurira mutarisa. Hozi mhepo ari kunzi akauraya akauraya vatezvara wa Adzimai venyu. Ehe. Ndovanonzi vane shavi rehuroyi. Ehe. Rakaroyani. Ehe. Vatezvara vaNyabadza vachibva vafa. Kutaura kuno kuri kunzi aNyabadza ava vakafa havako kumusha kwavo vari kuno kuhozi kwenyu. Ivo vatezvara vake iye. Vatezvara vacho vapenyu variko. Vatezvara vake variko vapenyu. Vapenyu variko. Wamwene. Ndio ndopaine tasiya. Munoziva panyaya yamurikutaura yakanaka iyi. Nokuti pakazofa mwene wake ndiye aitochengeta. Paairwara ndipo pakamborova mwene iye. Amai vemurume wake iye. Amai vemurume wake ndobva arohwa. Isu ndokurwara kwaaita ndokuzwa. Amai vemurume ava ndopamainzi kwese kwamaienda vachinzi mune katende kari kupi. Ndivo amai vakazoshaya ava. Ndivo vakazoshayawo. Hati muri kupanzwa manje. Saka manje zvaita saizvozvo. Ndivo amai futi nyakubika doro vakanwa doro rikanwiwa chitunha chiri mumba. Hungu ndivo vakabika doro iwawo. Ndivo zvekare here vane nyaya yekuti vakaita sei zviya pamakaenda kun'anga yakanga yadaidzirwa namambo mukanzi izvo ko masiya kupi amai? Ndivavo futi. Ndivavo futi. Baba hamusi kunyepa. Aiwa handisi kunyepa batotaura chokwadi ndivavo futi. Mai iwawo. Ehe. Saka apa panyaya iyi vamwene ava vashaika manje. Vashaika ndakati mai chiendai mundomirira mwana ini handikwanisi kuti ndiende ikoko. Waenda uko mai hawana kupiwa imba yekuti vanatezvara kana kuti kudini ayo hawana kupiwa imba. Saka paita saizvozvo mumasure mai vachibva ikoko vakanzi iwewe wakarova vamwene iwewe unofanira kuti ubvise jongwe rehuku ne5 lita yezviyo iye mwana wangu uya manje ini handipo mai avapo. Saka kuti tizoti zviye zvine 5 lita yaya zvaidei hatizvizivi. Asi zvakabviswa here? Naiye mwanaka uyu anonzi akabvisa. Ati muri kupaona abviswa izvo kana wakabika doro kana kuti wakaenda zvidotowa manyika ka kana wakabika doro kana pane zvakaita kana kuti pane chikwambo chawakakumikidza pamwana wangu ani anzwa ndichadii zvendichaziva. Saka ndopakabva pachizonyatsochiita kuti mwana arware zvakadii zvakanyanyisa manje. Ehundi. Chikumbiro chenyu izvezvi mwana ari kurwara zvasvika zviri kudzokera kwamuri imi makatemwa amai vatemwa muno musha muramba mune bongozozo. Chikumbiro chenyu chaachekuti chii? Makamboedza makambofamba iye zvino amwene vacho havasisipo. Imimi chikumbiro chenyu kune vakateerera iye zvino izvi vangadaro vari vanhu vanobatsira vanhu vanorasika njere ndechekuti chii? Inini chikumbiro changu ndechekuti dai paine vanhu vanondibatsirawo havo chokwadi handina chandinacho ndaneta ndanitenderera nyika ndaneta ndamboedza ndakumbira kuti kana paine vanenge vaine rubatsiro kana vanozivawo rubatsiro ndibatsirwewo please ndatambura naye mwana wayo kana paine zvakaitikawo nevakaitawo zvendisingaziye ndobatsirwawo pamusoro pazvo ini handina chandingakwanisa ndingadii ndingagone kuita ndega pache zvangu chikundo chikumbiro chandinacho ndatambura naye mwana wayo zvedi musati kugara kudaro kudaba. Vamwe vanombobvunza ka kuti kana uri mukomana uchiri kukura, uchida kurima, uchida kupromotwa pabasa, unedidi, hamuna kumbobatawo mishonga yeraki yamakapuhwa here imi? Mishonga yeraki? Aiwa, mishonga yeraki Yakazopanduka, pamwe yakazogara kuvana. Aiwa, tingazivi nekuti kupiwa kati takaibopiwa kare, hatidi kunyepa. Aiwa, aitipa ndiwo tete wangu, adaita tete wangu. Kana kusatoziva kuti kana pane n'anga dzorombotora dzichagadzira pamba, kuda ngosi pane zvadzakagadzirwa dzisiya dzadi dzaitawo hadzo. Asi pamakaenda pan'anga dzakaunganidzwa namambo idzi, hamuna kupi chamakabatwa? Aiwa, handina chandakabatwa. Aiwa, handina chandakabatwa. Kana vana bhusi vaifamba vaina tsika mutana, havana chakandibata. Vari pano, isha wangu vari pana, vanoziva isha. Handina chandakabatwa. Kana zvaihwandawo hazvo, zvaihwanda. Dai ndiinazvo mwana wangu handingasvitsi. Ndinotaura zvisho, ndine zvakadari, ndine zvakadari, nezvakadari, asi ndinoziva ndechekuti ndaitoenda kupira mwana wangu kuenda mudzika akagadzirwa pamusha chete, zvataita. Aiwa, tinotenda. Ndaiziva izvozvo. Handina zvimwe zvinhu zvekuti ndingave ndingati dai pane zvandakabata, handingasvitsi ba. Ndotaura kuti shuwa ndava ndakurirwa nezvinhu zvakadari zvandakabata. Kasi kana paine zvakanga zvakaitwa nevakuru, vakaitawo zvavakaita, zviri zvevakuru vakaitawo, aiwa, izvo handingakwanisi kuti ndingadini. Ko imimi paya paya takafamba tichienda tiri kwamambo pamwe chete nanatezvara vana Nyabadza, imimi semhuri yenyu vana Murombo, pane pamakazombofambawo here muchiti hatina kugara zvakanaka, mwana wedu anorasika njere, vana vedu havazi kushanda zvakanaka kumabasa, kana kuti zvimwe zvinokunetsai mumusha, kuti mungonzwawo semakangozvimirira semhuri? Ehe, takabva kuti fambei kuenda kune mumwe mupostori watakamboenda, tikaiti tese zviyanyati, tikaiti tese daiwawo. Ehe, takaenda, zvikanzi kudii zviya daimwe, zvakangodzi imhepo, mhepo yacho iri kusumuka ndiri kubva mushamani make imomo. Aibva anzi toda kuti timugadzire mwana uyu, toda kuti timupare nyora dzaainadzo. Nyora achinzi akatemerwa nani? Navamwene wacho. Amwene vaimutemera nyora dzekuti apore pakurwara kana kuti apinde pabasa? Ndofunga ndedzepakupinda pabasa, nekuda kwekuti kuprofita kwaiita uku ndokwakaita kuti iye azokanganiswa kugadzirwa kwakaita, nekuti azi wakuongorora musha wani wedu. Ndo maonero endinawo iwa, nekuda kwekuti nyora idzi kunoku pano pamusha panapa, handidi kunyepa kuti mudzimai wangu ane chimwe chinhu chekuti anacho ba, asi zvinoda kuonekwa nevamwe vanhu vanogona kuvheneka vachiona zvekuti ane zvimwe zvinhu zvaakamboita. Aiwa, handidi kutaura nhema. Dai zviripo dai kutaura kuti for sure pane zvinonetsa kuda mai vangu zvakadai zvakadai kumudzimai. Saka iye zvinezvi makumbo makunzwa sei, gumbo neruoko nemumusoro? Ruoko rwuri kurwadza, musoro inoti ndikana ndakagara, ndikarara soka, ndikada kumuka so, ndotombogara, akutombogara chaiko, zvekuti ndisumuke so ndinoda kuita ndoda kudonha, kunzwa dzungu, ndenge demba upinge dzungu, ndoda kudonha. Riri gumbo hari raiwa zviri nani mbichana, asi izvi ndiri kurwadza izvi neruoko rwuru. Ndikasedza maningi basa sekurija kudai ndiri kuita munda uku, ha, unonzwa kuti uri kudaira, ruri kurwadza. Ehe, ha, handisiri right ba, handisiri right ba. Musoro wacho iyo, ha, uri kundinetsa. Ehe, semusoro wakambo Makambonyorerwa nachiremba? Ha, handina mapiritsi andakanyorerwa nachiremba, kuti pandakaikaipa pandakarohwa dai apa, ndakangoenda pakiriniki bedzi apa, handakuenda kuna dhokota. Kuna dhokota ndakamboenda gore randarohwa nebhasikoro nemumwe munhu, ndibabhuku ndine mapiritsi ndisina mari yekutenga, ende handine makonesa samwe amwe mapiritsi acho. Asi mungade kumboendeswa kwadhokota muchimbononatsoongororwa kuti mabhonzo akamira sei here, kana mari ichinge yawanikwa? Aiwa, ndozvendinoda chaizvo. Kutoshaya kwemari yandakatenda kare kare. Ehe, takatomboti kana kuuya akaita madhokota ari papa, taifunga kuti vane maongororo anoita, vaingotokubvunza kuti urwara nei, chichi. Akauya last month, but wani nai, saka Mwana waElizabeth ari kugara panhingi padhirihoro apa. Imimi tiri kuti achiri kumurume here kana kuti akadzoka kumusha kwenyu? Iye Elizabeth, Elizabeth akaunzwa pano ari kurwara nguva yacho iyoyo, andichazivi kuti ndimunani. Akasiyiwa mbatya dzacho, akasiyiwa tadziramba pano kuti imi rugoudza mbatya, murume wacho ari kupi? Makuudza munhu ari kurwara sei? Ndobva wadhamba mbatya, wasiya mbatya pano. Tikati ende, endai nembatya dzacho pamaita turn-off kuuya mubva muhighway, so kuuya muchiuya kuno, ndopakazi zvakadhambuka zvinhu zviya. Ndobva ndaenda kumapurisa. Ndaenda kumapurisa kuya, ndoti ndo nyaya iri pano, murume uyu akudini? Ndakabva ndati tezva, hamusi kuzenda. Kana taita mapurisa kuya kuzoti mapurisa aiwa baba imi mamutori chimwe itai motora mbatya idzi muendese musha kwenyu dzokerai nembatya idzodzo. Munoda kusiya musha matezvara pakuti kudii? Zvinhu zvacho zvambofamba sei? Hapana pano. Zvino pandakaita nayo kumapurisa ako manje vana ndobva vasara vachibva pano ibva vanotora mbatya dzavo vachiunza pano. Eh. Hakusi kupinza mhepo mumusha here manje? Kwakaitika ikoko kuti vana vanotora mbatya vodzipinza nekusaziva. Iya ivo. Vana ka handi vakazodzitora sehembe dzehama dzavo asi vasingazivi kuti pamwe tikungotaurawo. Aiwa muri right. Ipapo chinoita ndechekuti vana havana kuziva kana ini havana kuzivawo ba kuti zvinhu zvetiri kugashira izvi zvazvatorwa nevana koyara zvaita panapa. Zvateswa vanoziva mhepo dziri pai dziripo pakati ipapo hapana anoziva. Eh stiro izvo izvo fakaita amwene wacho izvo izvo kurwara kwaakaita uku arwara kudaro izvo wakatotora wakatozorora mumwe mukadzi futi n'anga baba wacho iye watezora wacho wane mumwe mukadzi futi n'anga iye ngeri n'anga ka mukadzi wacho eh nhasi vabva vatora futi n'anga ndiyo wainaye mukadzi wayo wainaye saka hameno kana imhepo zvakaudzwa nemhepo kana kuti dzimweni dzenguva hazvina hazvo zvakaipa ini handina zvinoziva handina zvinoziva asi muchiri kana zvikanzi mufambe nemhuri yekwanyabadza iyoyo munoda aiwa ndinoda imi vemhuri yekwamurombo eh ndinoda zvakasimba Tichipedza hurukuro yedu vanhu vangafunga kuti pamwe tiri kuita drama. E, makomo akatipoteredza aya takapoteredzwa nemakomo api tiri muno? Tiri panapa. E, makomo atiri kuona. O inonzi Mandindi. Mandindi. Ehe. Iri padhuze nepa e, iri padhemu iri pachinyudzi iri. Pachinyudzi. Ehe. Right uyu mupururu. Ehe. Right. Ehe rinonzi mupururu iri gomo iri. Ndiro kwachena bwe. Touya pana akabatika ruzichanya. Varidzi bhakiti aka riri pamusoro apo ndiMarungowe uyu ndiNheko uyu eh, iro ndi andiziva here riri pa 11 riri pamadizero ndi Aiwa, amati amatiudza aka akati akati wandei e, ti, muno tiri mu muvillage chi village 25 imi zita renyu rizere rekuberekwa rinonzi zita rangu rinonzi Gilbert Kara Murombo Karakadzai Murombo tinotenda eh. Mugerenyi zvakanaka muno muvillage 25? Ah, tigere hedu aiwa zvimikapini zvirimo zvakawanda zviri kuitwa nevanhu aiwa zviri kuwanika nevanhu aiwa zviri kuitika zvimikapini aiwa vanhu ah, mune zvakawanda zvinotoda kugadziriswa ehe Kwanhasi tavinga nyaya yekuti tinzwe kuti utano hwenyu hungagadziriswe sei neutano hwaamai hungagadziriswe sei uye nekuti mwanasikana wenyu eh, Elizabeth awane munhu angamuponesa imi mati mari hamuna Saka tiri kuisa nyaya iyi kune veruzhinji rweZimbabwe vari kunzwa nhoroondo yeupenyu hwaElizabeth kuti matambura naye. Iye zvino amai dai pakaitika zvimwe zvinhu mumwe anopedzisira anogona kutopedzisira atemwa akafa. Asi shungu yenyu ndeyekuti mwana wenyu munomuda, chamuri kuda imi ndechekuti apone. Aiwa ndizvo chaizvo inini mwana wangu handisi kuti afeba kana kuti adiiba kana izvizvi kuti aende kujeri ndenge kuda but aida kuti dai kujeri wambomutora womuita kuti amwe mapiritsi kuti amboenda kana kupsychiatric unit ambonorapwa ikoko. Eh, huku kutozitenge takatarisirana nazvo zvino mapurisa acho ndo asina kuzoga achitsarukana kuti aite izvozvo ehe Taisa kuruzhinji regai tigozonzwa kuti vanoti kudii. Vaitotiwo imimi motokari pakuti musi wana torai muende nayo kanzi ah isusu tsvagai peturu yemotokari isati hatina peturu pano mototsvaga mari yepeturu yekuti tidini tiende tiende tese naye nemunhu wani anoenda naye tikati ah togotsvaga mari yepeturu toiona kupi takagara kudai Hanzi handizvo zvino motokari yepfurira hapana. Ndiyo nyaya yacho iripo iyoyo. Ndivo baba vanyamunhu baba vemwanasikana Elizabeth e, Murombo tiri muvillage 25 tiri kunoku e, kuheadlands kwatauya isusu kuti tizonatsonzwa zvizere maringe nenyaya iri kunetsa mumhuri iyi. Chikumbiro chavo ndicho chekuti dai mwanasikana wavo apora. Zvakaitika zvakaitika e, havangarase mwana wavo nekuda kuti vari kunzwisisa kuti pane zvinomugara uyezve havangamurambe havamupe mhosva sekutaura kuti baba kuti havangati aende e, kunogara kana kuti aende kujere nekuda kwemhosva dzaaita dzekurova amai dzekurova baba dzekuita dzese nekuti vanoziva kuti mweya uri paari unenge wakamugara chikumbiro ndechekuti dai pawana munhu anogona kukatanura mhepo iyi kuti mwana uyu ararame upenyu hwake hwakanaka semunhu ane mhuri yake yaainayo e, yaanofanira kunge achiriritira achichengeta asi nhoroondo zhinji mainzwa kunana baba mucomment section e, munenge muchitaurawo nyaya idzi muchiziva kutiwo pamwe iwo hausati wasangana nazvo kutukana kunenge kusina kunaka nekushorana kunenge kusina kunaka asi kuti nyaya iripo ndeyekuti kana ukanongedzera mhuri yekwamurombo kuti aiwa ngavaende naye kwaprophet kwakati ngavaende naye kwasekuru nhingi Ngavaende nayo kwamadzibaba anenge ndo nyaya iri kukumbirwa nemhuri. Vanokwanisa kubatsira tiri kuisa phone number panapa e, yavahanzvadzi ya, Letwin e, pamwe chete neyababa munofona dziri mbiri kuitira kuti wamunenge mabata munokwanisa kunge muchisvitsa e, chipo chenyu chamuda kuita. Baba vada kuenda kunorapwa e, vachitsvagirwawo mishonga yekuti vanwe vaende kwana chiremba vanooneka kuti hapana here kana mabhonzo akakanganisika, nyama yemumusoro mavo haina kukanganisika here, vachiitwawo max-ray. Zvese izvozvo zvinoda mari. Inini ndinonzi Sylvester Tapfuma nei simbi yebasa. E, tiri kuno kuHeadlands ndakamirira Frank Wesere anova ndiye ari kutora mifananidzo yese yamuri kuona izvi. Pari zvino izvi tinoti chisarai, asi sarai muchiziva kuti kana muine nyaya dziri kuitika kunharaunda kwamuri, mangwana rechimangwana racho mukatitaurira tinosvika tichidzitapa. Chikonzero chiri chekuti tigadzirise zvinhu zvinenge zvichiitika muupenyu hwedu nemunharaunda dzatinenge tigere. Hatiitire nyaya idzi kuti tiexpose vanhu, tiexpose mhuri, asi kuti titsvage rubatsiro vanhu vayanane vagarisane munharaunda dzavagere. Ndinotenda. Hoi, hoi, hoi.